Imi mai makantarisa impano perera tende hapo. Imi munotengesa chi? Tengesa hembe dzevana. Vane vana vaduku pano tisimukire iwo tuone. Vana vaduku. Tarisai muone mai wangu. Cheukai muone hama dzenyu dzakabata vana idzi. Mawaona? Ongu. Zvakanaka, igarai pasi vana amai mazvita henyu. Nguva izwa newachi. Panguva ino ya past 10 ino. Pano patiri vashoma pano. Maona namba yevanhu vari pano vane vana. Ongu. Ko vari munyika vangani vane vana? Vakawanda. Ko zvino kana woti wotengesa kudaro